Siyabonga Ntuli vakanga vagere zvavo mundege vachibva kuSouth Africa vachienda kuHarare kumusangano. Aka kaive kekutanga kavo kushanyira nyika yeZimbabwe. Minista vaisaziva kuti vofara here kana kuti votya. Paiva pasina chekutya, vakazvisimbisa minista. Zvavaifambira zvaive zvakakosha. MuHarare, minista vaizove nemusangano nemutungamiri wenyika yeZimbabwe pamwe chete naminista Jena, avo vaive minista veForeign Affairs. Kuburikidza nezvavakaverenga nekunzwa, Vachakanyuka, avo vaive mutungamiri wenyika yeZimbabwe, vaisava murume wekutamba naye. Vachakanyuka vaiti kana vataura vataura. Vakademba minista Ntuli kuti vaive vabvumirei kuenda kuHarare kunosangana nemurume aizezwa nevarungu vose. Mazuva mashoma akanga apfuura, nyika yeSouth Africa yakanga yaipa. Vana veZimbabwe vakanga vogara zasi kwaLimpopo vakanga voona chekuona muSouth Africa. MaZulu akanga amuka openga. Paterevhizheni waingoona mifananidzo yevashakabvu yakazara mumigwagwa. KuDurban ndiko kwaive konyanyoshata. Mavhiri emotokari aipiswa obva aiswa muhuro dzevapenyu. Munhu aizotsva kusvika afa, iwo maZulu achiombera nekupururudza zvawo. Zvishandwa zvose zvaive zvopera napongwe. MaZulu akava zvipfukuto mumatura, makudo muminda, akava vapambepfumi, zvideura ropa zvisina moyo. Vamwe vaiti mweya wachaka waive wamuka. Vamwewo vaibvunza kuti koivo mapfupa ane handa achamuka rini arwise mweya wachaka. Vamwe ndivo vaizopindura vachiti varungu vakaita chitora mweya nechipwanya mapfupa. Hanzi nehanda akabandwa sebvupa regurokuro. Hapana chichamuka. Izvo zvekuti mapfupa angu achamuka ndizvo zvakasakisa kuti vachena vekuBelgium vaite wekukanda muacid. Zvose zvinyunguduki. Nyaya yakanga yaipa. Musango maive maberekera ingwe. Makanga musisavhimike. Vadzimba kana vopona vaitorerwa nhoro netsuro. Kumusha mhuri dzese dzaive dzakamirira nyama. Yaizouya hayo asi yaive mitumbi yana bambo mumapurasitiki matema. Vaona kuti izvi zvanyanya, veZimbabwe vakazotumira shoko vachiti huyai vatungamiri veSouth Africa titaurirane tione kuti tingapedze sei umhondi uhu. Iwo mabasa ainzi aive apedzwa nevana veZimbabwe aive api? Vana veZimbabwe vaive vanhu vanozvishandira zvavo, vachigadzira zvakasiyana siyana vachiita mabasa emaoko. Minista Ntuli vakavhura kabhegi kavo ndokubudisa mapepa aivamo. Mutungamiri wenyika yeSouth Africa aive anyora zvavaisikompira vanhu veZimbabwe. VaNtuli vakaverenga mapepa avo mumoyo ndokugutsikana kuti chirungu chaive chashandiswa chaive chaicho chaicho. Shoko raiti kune mumwe mukuru weimwe nyika akasvikoti kumutungamiri weZimbabwe. The reason why I came is that from the onset kunonzi mutungamiri uyu haana kuzopedza nyaya yake, akabva abatwa muromo. Akaudzwa kuti kana watoti the reason zvatokwana. Why ava way? Uyezve usati from the onset, iti from the outset. Mukuru uyu anonzi akabva arongedza twake ndokuti sarai. Ntuli aiotya kuti pada naiyewo aizotyora mutauro wamambokadzi. Mutungamiri wenyika yeZimbabwe kunonzi aigara kuti ini handisi dhokotera, handina mapurasta, saka ukatyora chirungu usabvume kuti ndinozvitambira. Ndege yerudzi rweBoeing 747 yakabhururuka zvayo seshiri muchadenga. Kwaive kusina kana gore, nekudaro Ntuli akaziva kuti vaizosvika zvakanaka. Vasikana vemundege vaingofamba-famba sevaishambadza zvavaive vakatakura. Manakira vaive vakaita here? Akaseka zvake Ntuli akatarisa mumwe aiuya achiita seaibva kune mutyairi. Aive mutsvuku, ane zvidya zvaizeya-zeya. Aive akabata tray ine zvimwiwa. Pfungwa dzaNtuli dzaive dzomupa mazano akaipa. Akachimbidza kudzikanda kwakadaro ndokutsikitsira achiverenga mapepa aya. Zvaaifambira zvaive zvikukutu. Paifanira kurongwa zano rekuti kudeurwa kweropa kwaitwa muSouth Africa kwaizopera sei. Ndege yeAir Zimbabwe yakamhara paHarare International Airport nguva dzichiti 13:19. Semarongerwa zvaive zvakaitwa, Ntuli akasvikowana chikwata chaizomugamuchira chakamumirira. Good afternoon, sir. You are Minister Ntuli, right? Akabvunza mumwe mudzimai wechikuru akatambanudza ruoko rwake. Afternoon, ma'am. You are correct. I am Minister Siyabonga Ntuli. Akadavira Ntuli.
Very well, shall we? Munhukadzi uya akataura achiratidza Ntuli kwaaifanira kuenda. Mumotokari nhema yaive nemafafitera asingaratidzi zviri mukati. Zvose izvi zvaiva mumeso. Motokari yerudzi rweBMW yaive yakamiswa panomira matekisi anotakura vanhu kubva pachiteshi chedzindege nekuvaunza. Mumotokari umu maiva nevarume 3, vose vakapfeka zvitema vaine magirazi mumaziso. Wait a minute, akadaro mumwe wavo achiudza mutyairi. Soon as they hit the road, we tell them. Ntuli, munhukadzi uya nevamwe varume 2 vakadungamidzana vakananga paive pakamiswa motokari yehurumende. Yaive yerudzi rweBenz, dziya dzichangoburwa. Ntuli nemukadzi uya vakagara kumashure, motokari ichibva yapinda munzira yakananga kuhotera. How's the president? Akabvunza Ntuli. He's in good health. How is President Ngwengwe? He's very well. He's just disappointed at the reckless killings going on. We have to put a stop to it before it sends our nations to war. Pardon my manners or lack of thereof. I am Mrs. Dube. I work in the office of the Minister of Foreign Affairs. Munhukadzi uya akataura achinyara. These are desperate times. Such courtesies or lack of thereof, as you put it, can be excused. Minister akataura zvake achiseka. I didn't know there are Zulus in Zimbabwe. Of course they are, but I am not Zulu. If you know what I mean. You are Zulu. Your name testifies to that. No, I'm not. I'm Ndebele. Veku South Africa. Zvaigaro vanetsa kuti sei vekuZimbabwe vaive nemazita echiZulu. Izvi zvinoratidza kuti zvidzidzo zveAfrican history zvaisavako kuSouth Africa. Ntuli akapiwa chidzidzo pachena mumotokari ichinanaira zvayo. Chekumhanyira paive pasina, sezvo musangano waizoveko nenguva dzitanhatu manheru. Vakafamba zvavo vasingaone BMW yainyangira seshumba shure kwenhoro. Don't miss this bro. We will be waiting outside. Akadaro mumwe wevaiva muBMW. You can count on me. Call me Abacus. Mumwe wevaive kumashure akadaro, vose vaive mumotokari vachibva vaseka. Benzi yaive mberi, yaikanyira zvayo seyaikwidza gomo. Hazvina kuvasvota vaive kumashure sezvo chekumhanyira paive pasina. Vaive mberi vaiona firimu rakaonekwa kare. Benzi yakafamba nemujinga redhorobha ndokupinda muhotera inonzi Rainbow Towers. Yakamira panomiswa motokari. Mrs. Dube naNtuli ndokuburuka vachibva vapinda mukati. Vakaenda pafront office, Ntuli achibva apiwa makii ekamuri raakapiwa. Iye naMrs. Dube vachibva vafamba vachienda palift. Vakarideedza ndokupinda. Lift rakakwira mudenga ndokumira mufloor yechitatu, vaviri vachibva vabuda. Vakananga mukamuri yaive yakanzi suite number 3 ndokuvhura musuwo kwave kupinda. Freshen up, I'll fetch you at 17:30 sharp. Vakadaro Mrs. Dube vachifuratira. Thank you, madam. Ntuli akaisa kabhegi kake pamubhedha ndokukurura hembe dzaive akapfeka kwave kupinda mekugezera. Akabva abuda pakarepo ndokuchaya runhare achisa chikumbiro chechikafu. Akaudzwa kuti chikafu chaizouya mushure memaminitsi 20. Akadzokera mekugezera ndokutanga hake kugeza. BMW yakamira pedo neBenz. Murume mumwe chete achibva aburuka. Aiva asina chaakabata murume uyu. Akananga pafront office. Asvikapo akasvikonotaura nemusikana aishandapo. Afternoon sister. Murume uyu akaburisa chitupa chebasa. Musikana uyu achichitambira ndokuti, how may I help you, sir? I'm here to fetch the South African diplomat who has just checked in. Okay, he's in 3rd floor, suite number 3. Achinzwa izvozvo, murume uya akabva ananga palift ndokukwidza achienda kwaive naNtuli. Primrose, mushandi wepafront office, aive otoboekana zvake. Shift yake yaive yasara neawa rimwe chete nechidimbu kuti ipere kuuye mumwe. Aive otononokerwa sezvo aida kunosangana nechikomana chake mudhorobha nenguva dzechina. Shift yake yaizopera na15:30. Andre Gumbi akasimudza motokari yake kubva paKarigamombe Center ndokupinda muna Samora Machel. Kwave kutyaira zvake asingamhanye-mhanye. Akananga paRainbow Towers. Chaive chishanu chekupedzisira kwemwedzi wemunakukadzi. Panguva ino
vamwe vanenge vari mushishi kuronga kuti vhikendi voitamba sei. Andre nepamusanga pebasa rake aisava nenguva dzese idzi. Akasvika pedyo nemahofisi ebato raitonga ndokutora mugwagwa wekurudyi kwave kufamba zvishoma. Nenguva isipi aive ave pahotera. Akaburuka ndokunanga pafront office. Mushure mekuratidza musikana aishandapo chitupa chebasa, akabvunza zvaakabvunza akaudzwa mukamuri maiva naNtuli. Akapinda mulift ndokunanga suite number 3. Akasvikogogodza ndokusha yakamudavira. Aona kuti aizopera minwe nekugogodza, akabva avhura musuwo. Waive usina kukiwa. Patafura paive nechikafu chaive chisina hadya. Shawa yaive yakavhurwa kuratidza kuti mubathroom makanga mune aigeza. Nguva dzakanga dzoti 17:33. Musangano waive wasara nemaminitsi 24 kuti utange. Kubva pahotera kusvika paCresta Lodge paizoitirwa musangano paitora maminitsi mashoma, asi Ntuli aizofanira kusvikapo pachine nguva kuitira kuti amhorese vanoremekedzwa. Andre akagara hake pachigaro chaivemo achishaya kuti otaura sei naNtuli aigeza mubathroom. Hapana chinhu chaaivenga sebasa iri. Kukanganisa kwaakaita basa mwezi wapera kwakaita kuti abviswe pabasa raaisishanda aiswe pane iri. Andre aive murume ane makore 28, aishandira ZSS, kureva kuti Zimbabwe Secret Services. Chikwata ichi ndicho chinochengetedza nyika muchivande chiri pamusoro peCIO. Andre aimboshanda basa rekutsvaka nekupenengura nyaya. Iye zvino akanga oshanda achichengetedza vashanyi vehurumende dzekunze. Congratulations, you are now a babysitter. Kota mukuru weZSS aive adaro achiseka paakaudza Andre nezvekudzikisirwa kwake. Andre aona kuti nguva dzava pana 17:40. Akadaidzira achiti, Mr. Ntuli please hurry or we will be late. Andre haana mhinduro yakawana. Akadanidzira zvekare achibva arohwa nehana. Akasimuka achibva nyahwaira achinanga mubathroom. Akasururudza mucheka wakavhara achibva angoti tuzu. Achiita seaona muroyi. Zvaakaona zvakamutyora mbabvu. Achibva adududza. Minisa Siyabonga Ntuli vaive vakati zii vasina upenyu. Vakazembera madziro. Vagere mudhamu reropa. Uku ndiko kupera kwechitsauko 1. Tinovimba mucharamba muinesu patichakupakura chitsauko 2. Ndatenda.